Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Iniwo ndiri kurarama ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. Kubva zvandakauya kuno kuZimbabwe uko, kunyange zvangu ndiine mabusinesses angu awo andiinawo, but anongoranwa nemamanager. Changu ndechekuti ndinenge ndichingokolekta mari chete inini ndigere kunoko. Amai nababa vose vakapera kufa, handina kukwanisa kudzokera kumusha nekuda kwemhiko idzo dzandakaita, nekuti ndakanzi pose pandinodzokera kuZimbabwe zvinoreva kuti ndinenge ndichizokamurirwa 5 years pamakore angu ekurarama, apa usingazivi zvekare kuti unenge wakapiwa makore mangani pamhiko dzacho idzodzo dzaunenge wakaitiswa. Because inini pandakaenda kunoromba kuChipinge ndakangonzi buda panze ubate huku, chero huku yawabata ndakabva ndachizobata riri jongwe ndikapinda naro zvekare mumatare. Saka sekuru vacho ivavo vakandirombesa vainge vaine imwe tswanda yavo yavainge vainayo, vakabva vachizotora huku iyaya vakaivharira makarimo mutswanda imomo. Vakandipa muguri wechibage vakanditi tokonyora. Ndaiti ndikatokonyora ndovapa vokanda mutswanda muya mavainge vakavharira huku iya yobva yatanga kudya. Yakabva yachizotorwa ikabva yachizourawa. Nyama yacho ndakazoidya yakangobikwa isina munyu, asi havana kundiudza kuti huku yacho yainge yakadya shanga ngani dzechibage. Saka handizivi kuti ndichafa rini, but dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kuuraya mwana wangu zvekare nekuzodya chibereko changu, zvimwe kuda kutaura kudai ndingadai ndatova nezvizukuru. Ndakaberekerwawo kwaMurehwa asi ndakazokurira muHarare. Ukomana zvokupenyu hwainge hwakandiomera. Baba vangu vaitawo zvekutengesa uye zvekare vaitawo zvekubika sadza. Amai vaitawo zvekutengesa mavheji, vaipota vachienda vachinohodha kumbari uko. Iniwo at a very young age ndopandakabva ndachizotanga kushanda samaid. Ndakazobatwa chibharo, ndipo pamwe pakakanganisika pfungwa dzangu. It was not easy kuti munhu wandainge ndichishandira aitozviziva kuti murume wake anopota achindibata chibharo, asi aisambouya kuti ange achizondibetsera. Ende makore acho ewawo zvaisatomboita kuti semunhukadzi unge uchienda kunomhan'ara kana kuri kunzi ukabatwa chibharo. Muna 1996 ndainge ndava nemakore 24. Ndainge ndichiriwo mudzimai wechidiki. Apa ndainge iri mutsvuku, ndaingonzi ndainge ndakafanana nevamwe vatete vangu. Baba vangu vaiva mutema, amai ndivo vaiva mushava, but inini ndainge ndiri mutsvuku. Saka ndakazotanga kupfimbwa nevarume vakawanda zvokuti ndakazogumisidzira ndava neconfusion. Ndava kusaziva zvino kuti ndosarudza upi pakati pevarume vose avo vainge vachindipfimba. Kudzamara ndazosarudza umwe ainge ari makanika mumakarimo muMbare. Ndiye akazondimitisa akaramba. Mushure mekunge andimitisa, murume uyu akatombondiroora. Ndozvinondinetsa kuti ipapo ndisati ndabatira pamuviri tanyatsokugara zvakanaka, then ndakazoti ndabatira pamuviri, ndakatanga kushungurudziwa. Ndairohwa each and every day. Ukuwo ndaidanana neumwe musoja uya aindiitira shanje. Aikwanisa kungoti kana akauya akaona kuti murume wangu anenge asipo, aikwanisa kungondirova achinditi zvimwe kuda une chimwe chikomba chauinacho. Ndakazotiza ndikabva kuMbare ndikabva ndachizotanga kugara kuChitungwiza. Ipapo ndainge ndava kuitawo zvekushanda mumba ndiine nhumbu yangu. Kwamana zvinhamo yandaiona yainge yakaoma. Kudzamara ndichizobetserwa nevamwe gogo ava vainge vari vechirudzi vachigara makarimo muChitungwiza. Vakandiudza kuti vainge vaina sahwira kwavo aita zvekutengesa mishonga zvekare nekugadzira mheni. Vakanditi ainge achibva kuChipinge. Vakatondipa madirections vakandinyorera pachipepa zita rake. Makore acho iwawo mafoni awa aingoshandiswa nevanhu vanenge vaine mari dzavo, ende kwainge kuchiri nemalandline. Saka ndakangoenda kuChipinge ndingori nezita ren'anga yacho zvekare nezita rasabhuku. Ndakakwira ndikaenda kuChipinge. Ndakazoti
ndasvikako kuChipinge kwekwe ndikabva ndachizoudzwa kuti sekuru vacho ivavo vaifanira kuti vange vachizondibatsira vainge vasipo, vainge vamboenda mukomo, ndokwavaipota vachienda vachinotora mhene kuti mazai emhuka yakaita sei avo anoshandisiwa mukunogadzirwa kwemheni. Ndakavamirira mukoma mhene kuti kwemazuva mangani ndainge ndava kutongoitawo mabasa epamba ipapo, because kana mari ndainge ndisina. Ndakagara kuda maybe kwevhiki 3 ndopa vakazonzi nhasi vari kuburuka vachibva mugomo. Kwainge kutori nedoro rechibhoyi rainge rakatobikwa. Pavakaburuka kubva mugomo mukoma, vanhu vepo vakatoita mabiko, vakafara vachipembera, vakadzika vaine zibhasiketi rainge rakazara nemishonga. Vakangonditarisa ka1 ndokubva vati uyu ndiye wandikuda kutanga naye, ndoda kuti ndige ndichimubatsira nguva yake isati yakwana. Apa vainge vachireva kuti vainge vasingadi kuti ndige ndichigarapo pamba pavo kuzonosvika ndazvara. Saka ndakabva ndachizopinda mumatare. Pandakapinda mumatare vakandibatsira, vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichibuda panze ndikatora huku. Vakabva vazoita mhiko idzodzo dzekuti ndakatokonyora chibage, huku yacho ikadya chibage chiya, asi havana kukwanisa kundiudza kuti yainge yadya shangangani. Saka handitozivi. Vakangonditi pauchazoita mari, wanzi waita mari, kana ukangobuda muno muZimbabwe, ziva kuti pose paunenge uchidzoka muZimbabwe zvinoreva kuti unenge uchiti -5 years. Kana wanga wasarwa nemakore 6 ekurarama, ziva kutoti unenge watosarwa ne1 year. Saka kusvika pari nhasi mukoma nditori munhu anototya kutodzokera kuZimbabwe, nekuti mhiko idzodzo dzinoti kudzokera kwangu kuZimbabwe it will be -5 years. Saka vakazonditi mwana ainge ari mudumbu mangu ndiye wandaifanira kuti ndinge ndichizochekeresa. Zvinova zviri zvinhu zvandisina kukwanisa kunzwisisa. Vakanditi dzokera kuHarare woita sekunge une umwe murume wawatizira. Ndikuda kuti mwana uyu ange achizozvarirwa pano, asi nhasi ndaona kuti hazviite kuti unge uchigara pano kuzonosvika uchizonosvara mwana wako. Tanga wadzokera kuhama dzako wodzizivisa kuti wava noumwe murume uyo wauri kufambidzana naye anogara mamutare umo. Nekufamba kwenguva uri kufanira kuti unge uchizorongedza kabhegi kako, woita sekunge wava kuenda kunogara nemurume wako, asi uri kufanira kuti unge uchizouya panapa wogara pano kuzonosvika uchizonozvara mwana wako, tobva tachizokwanisa kushandisa mutumbi wemwana waunenge wazvara pamhiko dzekuti unge uchizoita mari. Komanashi ndakadzokera hangu kuHarare, asi ndiri mubhazi ndichidzokera kuHarare handina kana kukwanisa kurara. Ndaiti kana ndikatarisa dumbu rangu nekukura kwarainge raita, ndainzwa mwoyo wangu uchirwadza kuti saka chipenyu icho chiri kukura chiri mudumbu mangu chinombozviziva here kuti mushure mekunge ndamuzvara mwana uyu ndikufanira kuti ndinge ndichizomuurayisa. Ipapo ndainge ndisati ndaziva kuti sekuru vaya vainge vachitoreva kutomuuraya physically, not zvepamweya. Ndakati ndadzokera kumba ndikabva ndataura namudhara, ndikataura naamai vangu, vakanditi it is okay, kana kuri kunzi haazokurove sezvainge zvichiita Gilbert. Ndikati kwete, haana kuita saGilbert musoja uya aigara achindirova. So vabereki vangu vakabva vanditi haudi here kuperekedzwa navatete vako. Ndikati kwete, zvainge zvisingaite mukoma, because vatete vaizokwanisa kuzoziva dhiri rose. Ndakadzokerako kuChipinge ndikanogarako kuzonosvika ndichizonozvara. Komanashi musi wandakazvara ndakanzi ndaisafanira kuti ndige ndichiramba ndichikomupa mukaka. Ndaingomupawo mukaka zvezvo zvekuti asazoziya nenzara obva afa, asi vainge vachida kuti ange achizoita wiki. Zuva iro rekumuuraya rakati rasvika, ndakapiwa banga mukomanashi. I still remember musi wandakauraya mwana wangu wainge uri musi weFriday, musi waNovember 2022 mugore ra1996. Ndainge ndiine rimwe dress randainge ndakanzi ndinge ndichipfeka. Dress iro randainge ndakatenga randaida kuzoenda naro musi wandinonozvara mwana wangu. Uye zvekare ndaiva neimwe hari yandakapiwa. Vakauya sekuru vaya nemudzimai wavo vari vaviri, ndo vakazondibatsira. Ndiri ndega vakatotaura kuti haungambozvikwanisi. Pavakauya it was somewhere kuma past 8. Gogo vaya vakabva vanditi
nguva yainge yakwana zvino. Gogo ava vainge vaine chimwe chidhishi inge chakaita kunge mbiya but chakakura zvekuti mwana uyu aitokwana chidhishi chavakati dhishi remadzitateguru edu. Vakandipa banga asi ndakamboramba kumucheka mwana wangu mukoma, ndaibvunda uye zvekare mwoyo wangu wainge uchirwadza apa vainge vakanditi ndaisafanira kuti ndinge ndichiburitsa misodzi, otherwise ndaisazokwanisa kuita mari. Saka sekuru vakangonditi chingomubaya, kunyange ukangomubaya zvekungoti pano kubuda zviropa, iwewe ndiri kufanira kuti utange wamucheka zvekuti anobuda ropa pamuviri wake, isusu tobva tachizopedzisa hedu basa. Vainge vaine umwe mushonga wavaipota vachizora kuface, vakanditi ndige ndichizorawo mushonga wacho iwoyo, waiswinya zvekuti ndakazoramba ndichiuzora. Saka mushure mekunge ndamucheka, ndakangomucheka padhuze nepaguvhu apa, mwana agoti oikwetsemura mhere. Gogo vaivai vakatora chitanda vakabva vachizomuvhara muromo wake nechitanda ichocho. Akachema mukoma zvekuti akagumisidzira asisina kana simba, plus semwana wandaipota ndichinyima zvokudya ainge asina simba. Saka gogo vaivai vakacheka zvigunwe, sekuru vakachekawo zvimwe zvigunwe. Vapedza kuita saizvozvo ndopavakamubvisa gurokuro. Vakabva vachizocheka nyama dzepasikarudzi pake vakadziisa pasaidhi, ndokucheka zvekare neguvhu vakariisa pasaidhi. Ndozvandakazodya izvozvo, ndakazvidya mukoma zvakangokwatiswa zvishoma, ndokubva vandipa zvainge zvisina kurungwa nemunyu. Vakabva vachizotora kamwana kangu kaya, ndikazonzwa vava kucheka vava mune imwe rumu vava kubvisa mapads. Mukomana achi vakandisiya ndichidya, ndakangodya hangu asi ndainge ndichichema. Kuchema kuya kwekuti unenge usingaburitsi misodzi asi uchingochema chete. Ndakadya mwana wangu mukoma. Amai kani, ndakazvidyira ndega mwana wangu, Anonymous crying. Mari yakazotanga kuuya mushure mekunge ndadzokera kuHarare. Ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichingotsvaka kabhizinesi mukoma. Ndakatanga kuita kabhizinesi kekutengesa mapokupai. Makore acho iwawo izvi zvechivhenda zvainge zvisati zvambowandirwa. Mufunge zvenyu ndaitoenda ndotonohodha mapokupai angu ndongonomira pana 4th Street, vanhu vototanga kutotenga. In less than a year ndakabva ndaita mari yakawanda zvekuti ndakavhura chirestaurant changu, ndikabva ndachizotenga my first TM supermarket branch. In 2 years ndainge ndatotenga motikari dzangu 3, ndikabva ndawana mashares mune imwe kambani. Ndainge ndatova nemari uku nekusaidhi. Ndainge ndiine varume vandainge ndofambidzana navo, asi ndainge ndakanzi handitendedzwi kuti ndinge ndichizoroorwa zvekare. By the year 2004 ndainge ndafamba ndikaenda kunyika dzakasiyana-siyana, kuParis, kuDubai, kuMiami for my holidays. Ndikazouya kunoku kumhiri kwemakungwa ndakazopiwa mvumiro yekuti ndinge ndichizoroorwa hangu nemurungu, but ainge ari wechikuru, haana kana kumborarama kwenguva refu. Murume uyu ndakatendedzwa kuti ndinge ndichizoroorwa naye nasekuru vekuChipinge kuti ndikwanise kuzowana mapepa ekugara muno munyika yevatorwa yeUK. Saka estate yake yose yakazongosara iri mumaoko angu. Zviya zvekunzi varungu havaroyewe nyepa. Murungu uyu ainge akaroora 2 times. Inini ndini ndainge ndiri mukadzi wake wechinumber 3. He had divorced 2 of his wives and ainge akaita navo vana. Saka mushure mekunge vazotanga kurwara baba ava, ndakabva ndachizotanga kunetsana nema ex-wife ake zvekare nevana vake. We were fighting for his properties. Ndakangotaura nasekuru vekuChipinge, vana ava vakatanga kurwara zvisina kana ani akamboona. By the time patakazopedzerana ndainge ndapedza navo vose. Handina kana umwe zvake wandakambonzwira tsitsi. Until today ndiri munhu ane maproperties ake muno muUK zvekare nemabusiness kuZimbabwe uko. Asi mukoma handina mwana. Vabereki vangu vakashayika. Vabereki vangu pavakafa mukoma, handina kana kukwanisa kuenda kunovaviga kuZimbabwe. Zvinova zviri zvinhu zvinondirwadza. Dzimwe nguva ndaitomborota
hope ndichitemwa nematombo nekamwana kangu ikako kacheche kachinditi mama makandiurayirei, nai mama makandiurayirei, kachindimhanyisa ndiri musango. Ndaizoti kana ndamhanya paya pandinenge ndadona ndobva ndaona kuti kumberi kwangu kunenge kwakamira sekuru nagogo vaya vekuChipinge vakabata mapfumo. Kamwana kaya kachikwambo kobva katanga kutiza kachinti sori. Saka ndozvandakaita izvi mukomanasha. Kana kuri kunzi mukaona vanhu vanenge vaine mari dzavo, musakasika mabatwa nemweya weruchiva, nekuti hautozivi kuti munhu iyeye pfuma yake yakabva kopi. Kana kuri kunzi mukandiona, hakuna kana munhu anokwanisa kutombofungidzira kuti izvi ndo zvandakaita, but nditori munhu akatoromba. Even though ndigere zvangu kunoku kumhiri kwemakungwa, vanhu vanongofungidzira kuti ava vatova masenior citizen vakauya kunoku vakashanda kudhara. Izvo vamwe takauya kuno nekuda kwekutiza zvinhu zvatainge takasiya takaita kuZimbabwe, zvinhu zvakashata. Ndinogara ndichingorwa nehana kana ndikangonzwa munhu achitaura nezvegehena, because inini ndinotoziva kutoti ranguwo gehena rakandimirira. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Sure, kuzvara mwana wako, after wazvara mwana wako obva wamucheka kuita tumapisi, hanzi ndakacheka nyama dzepasikarudzi ndo dzandakadya, uye zvekare neguvhu rake ndo randakadya. Asi sekuru vacho nagogo ivavo hanzi ndo vakazocheka mapatsi vari mune imwe rumu. Zvakangooma hazvo vedu kwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo mukukura kwangu zvinhu zvandainge ndichitoziva kutoti mama vangu vaipota vachitumidzira zvishiri kuti zvinge zvichirova vana vevavengi vavo nedzimwe hama dzavo nehama dzababa. Pandakatanga kuona chinhu chinonzi chishiri, mukomanasha, I could not even believe my eyes. Izvi ndo zvakaita chishiri. Amai vangu vainge vaine zizi ravo. Zizi iri waiti kana ukariona dzimwe nguva rakamhara mumuti kana kuti richibhururuka, waikwanisa kungofungidzira kuti zvimwe kuda iziziwo shiri yaMwari. But zizi iri musi wandakazonyatsokuona kuti ndo chishiri chacho chinoshandiswa naamai vangu kurova vana vevavengi vavo, zvekuti mwana anobva achizongobatwa nebuka kana kutofa. Zizi iroro mukoma rainge ritori nefesi yevamwe bamunini. Bamunini ava vanonzi vakashayika 3 days after amai vangu vatizira baba vangu. Bamunini ava vanonzi vakashayika vachibva kuchikoro vakabva vawira mumugodhi. Saka I know kuti amai vangu ndo vakatouraya bamunini ivavo, because bamunini ava, according to what my mom used to tell me, hanzi bamunini ivavo vaizviziva kuti amai vangu vainge vaine pamuviri panguva iyo pavakazotizira baba vangu. Pamuviri apa painge pasiri pababa vangu. So hanzvadzi yangu, who was my mother's firstborn, haasi mwana wababa vangu, but hakuna mumwe munhu anozviziva. Inini namama ndisu tiri vaviri tinongoziva secret iyoyo. Hamena kuti why vakasarudza kuvimba neni zvokuti vakazondiudza masecrets avo ose. Saka vanoti ivowo vakazotongoshamisikawo vachiudzwa kuti bamunini vainge vawira mumugodhi vakafa, asi vanoramba vanoti havasirivo vakavaurayisa bamunini ava. But I think otherwise, because my mom was the one who was going to lose a lot kana kwanga kuri kunzi bamunini dai vanga vakazvitaura kuti mwana iye ainge asiri mwana wadhedhi vangu. Saka bamunini ava kunyange hangu ndisina kumbovaona like physically, because vakafa vamwe tisati tatombozvarwa, but
amai vangu vainge vaine photo album rainge rakazara nemapictures including mapictures abamunini, saka ndainge ndichivaziva pamapictures iwawo. Zuva randakaona zizi iroro ndakatoona face yavo bamunini, uye zvekare zizi iri rainge riine makumbo emunhu, ritori maoko emunhu. Raiva nemapapiro asi mukati memapapiro ndo mainge muine maoko. Mama ndakavabvunza vakangoseka zvavo vakanditi iwe siyana nazvo izvozvo zvawava kuda kubvunzisisa, handikwanisi kukuudza, enda paguva ragogo vako unovabvunza. Saka gogo ava vainge vari amai nyakubereka mama vangu. Mama vaitova nezvishiri ende vaiti kana vakapika vakangopika chete vakati nhasi zuva harinyuri, zvechokwadi taizotonzwa zvichitonzi mwana wekwanhingi uya arohwa nezvishiri. But zvinondirwadza mukomanashi because mukukura kwedu muvhillage medu nemamwe mavhillage ari kudhuze nekwandinobva kwakambofiwa vanhu vachirohwa nezvishiri, and I know that my mom was involved in all of those things. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndinozviziva kuti amai vangu she used to be involved pane zvose izvozvo zvainge zvichiitika mukukura kwedu, nekuti vanhu vazhinji vaigara vachingorohwa nezvishiri. Hanzi ndo zvakaita chishiri izvozvo, hanzi chinenge chitori nefesi yemunhu, maoko emunhu, makumbo emunhu. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Saka zvinoreva kuti ipo paya pazvinonzi munhu arohwa nechishiri, pamwe anenge akatodzipwa zvechokwadi because anenge ari munhu kauyu anenge angoriwo nemapapiro nemutumbi weshiri, but atori munhu pachezvake. Wakambochionawo here chishiri kana kuti wakamborohwa nezvishiri here? Do you know what happened panguva iyoyo apo pawakarohwa nezvishiri? You can come to my inbox and then you tell me your own side of the story.